Pano yedu nguva regai tidzoke dare zvepamutemo tichitevedza tsika dzedu dzechivanhu tichitungamidza changamiro nemababa kusvika pavaita vana baba tichakumbira muchirakaviri muchiteera mumashure mangu tiuchire zvedu. Tidzokorore zvakare. Uye kuti titaure tichinzwisana monyaradza vana. Tine zvakawanda zvinomanikidza pamusoro penyika. Tine zvakawanda zvinoitika mukurarama. Chinokonzera kuti munhu akwire dare matambudziko. Kana munhu waona akwira dare anenge akonzerwa nematambudziko kuti akwire dare. Haisi nyore kuuya kudare. Pano zvinomanikidza pasi pezuva. Tino dzimwe nyaya dzatiri kusangana nadzo dzinorema dzinokonzereswa nokuti vana vari kuabhuswa zvakanyanyisa. Unoona vanhu vari kutora vana vadiki vachivaita vakadzi, vamwe vari kutora muroko mushonga yekurimisa. Chiri mazai anomuto vanhu ngavamirwe kuti vakure nguva yavo ikwane pamusoro penyika zvinotibatsira. Nyika yedu yeZimbabwe kana ukaenda kuBritain kana kuSouth Africa hakusi kunyika kwako unongouya unongodzoka back kumusha kwako. Saka chakangonaka kugadzira munyika mako maunogara. Izvo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Munofanira kuzvinzwisisa. Touya tino nyaya yechihure chiri kuenderera mberi vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Vakadzi varumewo idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Hakuna munhu pamusoro penyika akashata. Mwari achisika denga nonyika aona kuti zvinhu zvese asika panyika. Pano chinhu chaakasiya panyika akati chii chandasiya apa akacheuka nyika yese akaona zvese zvavapo panyika akaona kuti ndasiya chinhu chakafanana naye akasika munhu akafanana naye akabva aisa munhu panyika kuti ndiwo uchatonga zvese nokuti aisa munhu akafanana haana kusika mutema kana kuti mutsvuku takangofanana saka vakadzi ava vakanaka varume ava vakanaka chakanaka ka hunhu muridzi wako iyezvo vakadzi ava tikati sungai munomba vana kumwe munhu anoti kahembe kaakapfeka tikamuti anhonge bhobho enda anhonge tinobva taona nyika yacho iyo switi inofanira kudyiwa iri muchipepa chinhu chakanaka chaizvo muchibuda mumba murume nomukadzi tasati mukadzi wako zvaakapfeka zvinoita yekuti aende kumira pamberi pevanhu muri kuisa display kudisplaya munyama yenyu panyika pano kuti tizvione izvozvo zvakaipa pamusoro penyika kuuya tinonyaya yekuti vababa naamai kana achigara novana unonzwa munhu achiti kurumbidzai kupinda mumba baba wenyu vari kuita sei vari kuuya uri baba chai chaiwe baba anofanira kugamuchirana novana vake norudo norudo kunzwa vana vachimhanya kutambira baba iwe ukamu yakanaka kuvana vako kana vana vako waita mhondoro unoendepi kana vana vako waita mhondoro unoendepi kana vana vako waita mhondoro unoendepi gamuchirana vana vako kana mwana akaita dambudziko vanofanira kungokuudza zvakasununguka zvikangofanira vana vasikana kana vakura vava panguva dzavo dzokutera vava kunzi mwana ari kuenda kumwedzi tine nguva yekutoziva kuti baba vanofanira kutoudzwa kuti mazuva ano musikana anoda mapedzi izvozvo ndozviri panyika hakusina atete hakusina ambuya ndisu taana atete totoraya vana vedu tega pano umwe tete ano utsinye anofanira kuti vana vako vapara imba isamire zvakaita sei izvozvo munoda kuzvinzwisisa muri nyatsonzwisisa padzimai vako vakakuudza kuti ah amusoka mwana uyu ada mapedzi mune kodzero yekumutengera kukana kutengewa nozvikomba Zvinhu zvakasikwa naMwari kuti vakadzi vanongoenda kunguva dzavo, zvinhu zvinofanira kugadzirwa, ndomagariro anoita panyika. Daka rinobvei pakati penyu? Vanoroya vakawanda vanobatwa vachiroya musi iwowo ndovanoroya. Vanopomba vakawanda vanobatwa vachiti ari mhombwe musi iwowo ndiyo mhombwe panguva ipi? Munyatsonzwisisa? Mese imi kunonoka kubatwa chete mhosva munadzo. Mambozvinzwa? Ndati kunonoka kuita sei? Kubatiwa mhosva munadzo. Asi ndiri kuti regai dzive shiri mazai hana munhu. Unorega mwana wokura zvakanaka woroora makore akwana 18 years dzakwana woroora mukadzi wako haurambidzwa. Ndipe nyaya dzinotaura namambo Tony. Hanzi uchiri kumuda here mukadzi uyu? Mukadzi wangu ndichiri kumuda. Mukadzi wangu ndototaura naye every day. Zvinoratidza kuti tichiri kutodanana vanhu vagara vachitowirirana. Paunoita gore usina kusangana naye. Chikodzero changamire. Nyarara iwe. Chaunoita gore usina kusangana naye. Pamusoro changamire. Eh. Chikonzero chaitadzisa kuenda kwavari. Inyaya yekuti madzimai pavakabva kumba vakabuda zvekuramba. Tanetsana. Vauya kumadziva. Kumadziva kuya havana kugara. Ndati uchiri kumuda here mukadzi? Mukadzi ndichiri. Muudze. Mwana ndichiri kukudai. Iwe pindura. Pindura yako. Pindura. Eh? Aiwa uchiri. Ndati uchiri anzi uchiri kumuda here? Hauchamuda. Taura chemo. Chemo chiri pakuti inini kugara kwanaita kumba kwavo aisada kunoiswa nevabereki. Plus mafamily planning ataiita tichiplana kuti isusu tikazodai tozodai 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 ndaizosungura panext door. Haana kukwana. Iye asanduka. Ndati iye haana kukwana. Zvaune marangana zvaibuda kunze. Anzi inini aa nokuti zvinhu zvatairangana mumba iwe zvakasina kuita musi wangu usina kukwana. Wazvibudisa kunze. Eh. Inini nemadzimai angu aya semunhu ndine vakadzi vaviri. Ndaiplana ndichitovaudza. Saizi yako iwe. Ndinavo vaviri. Inini kuplana pandaita kuti madzimai ndizotanga kunetsana nayo. Ndaenda nepfuma kumba kwavo. Zvemasungiro nemadzimai angu. Zvobva zvarambwa tobva tadzoka. Alright, mira. Saka uri kutaura kuti uyu hauchamuda nekuti haana kutenda. Tera vatorina plus kutouya nezvinhu zvemasungiro kwacho kwavanga vatoita kana ndatozozvinzwa vakutozobvunza kuti mai venyu vada chii. Right, ndoda kubvunza. Iwe hauchamuda. Ukarohwa. Hauna mwana naye. Ndinaye. Kana usingamude mupe sheri. Munowana vangani? Ndine hwana negore nehwana. Tambira sheri nako. Ende wapiwa rini iye? British America. Moto. Tambira. Uchikuda kutetera here? Madzimai uchikuda chobva padhuze naye umbomutaurira umbomuchobva padhuze umuudze. Mama ndiri kukuda Iwe achiri kukuda uyu. Haungazomunyadzisewo pamberi pamambo. Tinombokupai nguva ka grace period toda kuti rudo runofamba here? Eh? Ukaenda kumuprofita akaona unombodzuda-dzuda zvese zvese. Eh? Uri kuti kudii? Chokera padhuze nemurume wako. Wanzwa here? Chokera padhuze nemurume wako. Chovai makasununguka. Ndipo mwana. Tanga wachovha iwewe. Iwe chichovhawo. Aiwa zvinenge zvakunyaraka zvaka zvaanogore zvinoitika. Yes. Yes. Right, regai tidzoke panyaya. Zvara tambira hako mari yangu watogona kuti asiri kutambira kwekuti tora sababa uise muhomwe asi kuti igupuro. Tora mari yako. Harisi gupuro ndiri kutaura tora mari uise muhomwe. Ndipe kuno zvinganetsa. Ndipe kuno ndingafungudza kuti igupuro. Right. Mukadzi ati achiri kukuda. Wazvinzwa? Wademba kuratidza tsitsi naye. Wademba uchiziva kuti izvo zvakunosisa mwana mukaka adzoka kuita musikana. Ndotaura kwese. Usanakidzwa kuti kana wamutora ubva unomupa mimba ubva wamudhamba nokuti unoda kuti kana vamukaka vakuyanwa uchavada. Wazvinzwa zvandikutaura? Wazvinzwa zvandikutaura? Uri kugara uri musikana? Mutoko. Tom. Mutoko. Mutoko. Pamutoko. Ndoko wabva so. Ati baba wako wabva kupi? Darwin. Darwin. Tezvara wazvinzwa kuti vakoma murume nomusikana vachiri kudanana? Uri kuti nazvo? Eh? Hapana chokutaura. Saka ini ndakutaura kutaura ndichiti zvinoitika zvigumbuso nokukanganwirana but ndiri kuti ini eh, uyano mwana wako ari musikana waya nani kubva kwamutoko nababa takura mukadzi wako uende naye kumba asi tine nguva yatinokupai nyorai time yandakutaura March, April, May, June, July, August, September, October, November, December tisina kunzwa bopoto. Kune imba yake here yekubikira? Kunopata pokurara here? Eh, haparipo. Zvawakarima achadya here izvozvo? Anodya nokuti ndinomuda mukadzi wangu. Una here munhu amuno mumatambudziko? Ndapa guarantee yechi kusvika December handiti? Right, tikaona dambudziko kubva pana kusvika nenguva yatataura iyi. Handifungoti togarisana. Wazvinzwa? Chokwadi. Wazvinzwa here? Right. Chibva musikana titange imwe nyaya. Mwana wako uchibva pano uchanyimboenda kugara ndozokushedza ipapo. Tezvara uya. Zvakanaka murudo. Chiendai. Pamusoro.